kusangana kwatiri kuita zvakare tiri pano paChibanda Media. Tine mukoma wedu watangosangana nawo mumastreet. Mukoma makadini? Tiripo makasangana. Aiwa, tinofara zvedu. Mukoma, sekutaura kwamaita kuti mune nyaya yamuinayo, mungangotanga here nekupa vatariri zita renyu? Zita rangu Tapiwa Kasangara. Mukoma, mune makore mangani? 29. Alright, mukoma, takupai airtime. Udzai vatariri nyaya yenyu. Ini mugore 2012 takapara umhosva kupindura. Tikarohomora tiri 5. Mabva azofa. So takatongawo since 2012. Tazobudawo neamnesty yapresident. Asi tabudawo tasvikawo kumba. Nebhekana tokwanisa kugamuchirawo zvakanaka. Mukoma wangu akafa, zvandizova kuti maiguru. Saka vangoti nei kwamati ndinofanira kugamuchirai navasogamuchirai. So apa ndiri muroad kuenda kwakazangana ari kukarowe. Tomboti dzokei kumashure zvishomanana. Toda kuti mutsanangurire kuti munhu makamurova sei kuzoti azosvike pakufa, paive pai, chii chakange chaitika. Vamwe venyu zvakare vanga munawo vakatongerwawo makore mangani, imi makange matongerwawo makore mangani? Takasvikirwa tiri mugomba chicho chero. So pakuda vaida kutorera matombo edu atatinawo. Saka pakuda kufaitawo bheki tikazokwanisa kurovawo munhu yaya nemarenji masimba aya nemapiki ataishandisawo. So munhu akambotese azofa. Maichera chii mugomba? Taichera gold. Alright, okay. Zvazvazoita sei? So takada kuzongozotorwawo tatakumiwa takuda kugaya matombo edu tatorwawo nemapurisa. Takatazosungwa asi pa5 wedu vamwe vakatiza takasungwa tiri 2. Wana wachanogara kupindura ini ndanji yakunokwara wechitungwezi. Akatanga kurova munhu ndiani? Boys rakatiza raindi pane timu rakatanga kurova munhu. Saka tangozopindura ngoti wanuchi vamwe vedu vari kuita zvavari kuita tikati kojoinawo. Alright. Ivo vakange vari vangani? Ivo vakanga vari 3. But 2 pavanoti isusu tarizisa vakatiza kumba wasara 1 wavo ndo watakazorovawo outclass topanamo. Alright. Saka mese muri 5 makatorova munhu kana kuti kuwamwe vangoripo kana kuti natsotsanangurira? Tise tiri 5 takarova. Takarova asi kune vakanyanya kurova vanoziva kuti tarova panouraya ndo vakatiza vacho. Ndo vakatiza imi ndi makazisara? Sangosarawo kuti but kurova takarova tirambe. Right, masara kudaro wakanga watongerwa makore mangani? Ndakatongerwa 24. Watongerwa 24. Saka wakaseva mangani? Ndakaseva 12 amwe akabviswa nejeri. Then shamwari yako yongo nayo yakatongerwa mangani? Same makore. Yakabudawo here? Yakabuda. Yanogara kupindura ndokangodzokerawo. Alright. Munoziva here ameno tsika dzedu dzechivanhu kune chinhu chinonzi ngozi. Handisi kuziva kuti zvakamira sei kwamuri. Isusu pafamily munhu watakauraya isusu. Hama dzake dzangoti isusu imi hatisina problem nemi. Chaane basa nevamatiza. But izvezvi up to now vakatiza chazotwabatwa. Saka hatizivi kuti vakaita sei. But ndiri mujeri hapana kana munhu wandakamboona kana kuti zvemafesi emunhu kana chichi. Hapana chandakaona. Nyaya yenyu inogona kunge yapera zvayo kumatare edzimhosva epanyika. Ko panyaya dzengozi muchaita sei? Because ndongonzwawo zvinzi mushonga wongozi uripa. Apa amushuwa ndikasvikawo kumba ndakudzonzwa nevakuru toita sei. Ndo tinodiyo from there. Ini pari zvino hapana chandase. Even ndakada kuti ndiripendo ipani ndokubuda kuchita. Alright. Takuona uri kutenderera muno muchitongwiza muno. Kujeri wakabuda rini? Ini pajeri ndakabudwa neamnesty. Wakabuda rini? 19 April. 19 April. Alright. Wabuda wakabva wananga ku? Ini kuzouya kunoku ndakabuda paweekend apa musi Saturday. After ndakakwara ugombo saka ndiri hospital. So pandakazobva kuhospital ndakuenda kucheri pana ndinoclearwa ndakati ndakuya. Alright. Saka kunoku wakasvika uchisvikira pani? Ndo pandakasvika kumba kwamukoma wakashaya. Saka kumba kwakona maiguru kada ndakwanisa kugamuchirai. Saka apa ndakuitawo minzi dzangu dzetusanzondese ndikwanisa kusvika kukarepo.
Ko dzimwe hama dzepedyo kusiya pamukoma ndedzipi ndava nani uye zvakare vakati kudii nechiitiko ichi? So far handina munhu wandati ndakomuniketewo naye, nambo hapasisinawo. Vandoziyanawo navo vamwewo, vamwe mumwe ari kujoza, mumwe ari kuBotswana. Anga ari kuno munhu wakaita ndakashaya. Right. Uri kujoza wakambomubata here uchiona kuti ungaita sei? Pekuti ndimubate pacho makonda details ndashimwe ndakasvikokumba kuna sekuru maybe pamwe ndovanwaita sei ndachiziyana kuti ari kumazuva anashandisa chii namba vataura kuti amukomana dzoka ndinondoita sei. Alright. Chimbotiudzawo zvishomanana upenyu hwemujeri. Maimuka nguwai, kazhinji kacho maiwanzodya chii, ndezvipi zvamaita mujeri? Upenyu hwemujeri hauna kunyatsoti mire zvakanaka, asi panyaya dzechikafu apa unomukawo udyawo porridge makuseni. Modyawo sadza kuma-time tumwe tikadya porridge na7 tumweti 30 to 40 minutes mumadya sadza later after madya porridge mogara kwakuma2 makudya rimwe sadza muchingopedzawo mumavhariro. Ndezvipi zvawakadzidzawo uri musvu? Musha tinoti musha ibainochi hondo ibhadhara kwawanawanisa nemunhu ngobva pamunhu usiyana naye zvekaraiti woita hako dzimwe midzi dzako dzaunda sei dzaunoitawo zvekunzi yei nandinzwaro ndine hasha ndinechi endapowa matambudzogara sei wayo kozi mutongo unongozotonga iwo wakaita sei ukaparamura mozvo utongi kuti akadina ndiani. Tiri mujeri vamwe vanhu vanobva imomo vato nezvinhu zvavanogona, mabasa emaoko anotovararamisa. Vamwe vanotobva vane vaimbi vane mukurumbira, vamwe vanobuda vato makapenda, vamwe mabhiridha. Iwewe uri mujeri, ndezvipi zvawaitawo? Ini kapenda zvindogona kapenda. Nechi? Kazi kuchekawo matimba kutobva richitori danda ndocheka. So ndozvo zvandoti ndinogonawo. Kazi pandakasungona ndine license ndinaro. Saka chimwe chichancha. Driver's license? Alright, class 2. Alright. Wadzoka mucommunity wewe. Kufungidzira kwako community ichakutambira sei ichiziva kuti ndiwe kana kuti ndimi makaita kuti nhengi afe? Kugamuchirika kunombotinetsei, asi zviwira vanhu zvakatondwira. Hapana kuzvida kuti ndizvira mberi kuti ndoti totongoona kuti ndagamuchirikawo sei. Kundigamuchira kana kusandigamuchira vanongozoonawo nekufamba kwengoti zvakatongoita. Alright, tichipedza chirongwa, mashoko aungade kupa kune vamwewo ndiye kuti kudii? Vanosiya noise haibatsiri. Unongozopedzera wapinda mawani ndiwe kudzokorera muna vanhu zvakanaka musociety. Ukaona watadzirwa suduruka pamwe newendi kwaunenge kwaasiri wotongoti zvapfuura izvo kuzokora kuti handinzwaro mangwana endapo wangomujeri. Alright. Tinotenda mhuri yeZimbabwe ndonyaya yenge tiinayo muzuva ranhasi. Handitika tiri pano paChibanda Media. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section is lockdown.